ndakakuudza vanhu ndakaitwa beji kana maendere uyu minista uyu ane dumbu uyu wekwanhingi kwamakandiwa ndikati maendera beji rangu dumwa rirapa anointing yako irapa baba Harare hai tegore ari kuchecho ndikumudzosa wadzoka uri regara rinonaka baba iwe ndakangoshanda nezvawaishanda nazvo ungada kusiya uri mbiri yese yauinayo ihure pasina mahure aizunzaiwo magaro ese anajenerera nesu wakatotimba masongo mako ongoda ungoti kangano I'm an institution kangano womwe nyika nekuti wakuita se wakuerenga mapisa remu isati averenge asi tinongoherereka wani welcome back mukadzi wako uya tinomuremekedza hatina kana daka naye vakadzi vekudzimba ngavagare vari ikoko isu mumabhawa totanga tamboshanda newe waridza watibata watidi tozokuendesa kumba waneta zvauchazoneta wakupa tina basa nazvo titapedza newe welcome back baby boy aikugara uchechiwo siwanga wajaira mvura dzedu tiri mvura zvedu but wajaira sipage mvura yega yaingorira izvo kwapo kabataka akuitekani papa kaoma kwanga muri come back mavhuro manyoro mvura ndanzwa kufara saka zvanga ndichifunga apa kuti takutoda manje chii kana chiipi chekuti wadzoka takuchikupusha manje ndopa ndomboti mwari kochiwo kwese musina kutipowo zvibereko makaidzi ngochani hadzite zvibereko ndopangono wadzoka apa ndaita kana matwins vakomana 2 boys because hazvizikana mangwana unomuka wakuti wamuziyoni mangwana unomuka wamupostori iwo hauna kana order vanhu vakafunda tine order iwo hauna brain hauna kufunda saka vanhu madofo mune kakurasika so but welcome back inhengiwe wotoratsa zvimasutu zvere maipira zvanga zvakaita masutu isafiti kone masutu kauti chiko inge iri stress kutsanga waisatsanya kuona kumabhendi kwana japurisa ndoziva kini mushabaidzana namati maitsanya wani zvitsva zvekutsanya pane chaitoitika ndichatsvaga zvavo ndichachitsvaga kuti waitwa wainyimwa chikaferi because mukadzi wako ndokumasvingo kako vakadzi vekumasvingo ereboshe ndoda akaita mutsvuku welcome back baba Harare oi ako akanipurira kuti acha